mubvunzo wangu ndekuti unobirwa sei iwewe uri munhu weZanuPF, unobirwa sei kana iwewe uri chigananda pro? Nyaya dzacho dzinotemesa musoro hazvinzwisisike. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nemaupdates manyama ndinogara ndakakubatirai pane nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kutora nzvimbo iko zvinezvi ndiri kunzwa kuti aiwa kune munhu anga azvarwa panyowani azvarwa patsva. Nyaya iyi unozoti zvangotitira fani ndikati unozoti kune dzimwe nyaya dzekuti hadzifanira kungojamba maZimbabwe so fafanira kungonzwa kuti ko nyaya ikuitika ndeye ko munhu wenhingiri naro dzakabirwa seko. Ndozviziva kuti vamwe mune matotanga kutocelebrata makutoenjoya zveso kuti aiwa kana wabirwa ikoko aiwa. Regedzai tikuzivisei zvizere pane nyaya iri kuitika. Pari kunzi 5 suspects have appeared in court facing allegations of stealing close to $3,900 from a safe at a Mabvuku nightclub reportedly owned by ZanuPF activist Patricia Kundlande. The accused Kelvin Zulu 20, Tatenda Marecha 26, Portia Ngorima 34, Pritingorima 21 and Mike Verem 21 were brought before Harare Magistrate Ruth Moyo on Wednesday, where they were charged with theft. According to the state, the incident allegedly occurred in the early hours of April 20 at around 12:30 a.m. Zulu, who reportedly had access to the safe keys, is said to have worked with an accomplice, Washington Stoller, who is still at large, to take the money from the safe at Mother Sheikh's nightclub in Mabvuku. Prosecutors told the court that Marecha, believed to be a taxi driver, waited nearby in a taxi Toyota Aqua, allegedly ready to transport the group after the theft. Portia and Pritingorima are accused of assisting by carrying a bag linked to Stolle into the vehicle before leaving the scene. Right, ndo maitikira akaita nyaya, but chekutanga ini nangu ndiri pasine mbavha kana waba hazvina basa kuti wabira munhu weZanuPF, wabira munhu wepati ipi. Inini handifarire kuona chinhu chinonzi mbavha. Pasine mbavha musabe, ukaba unopinda mukati. Chinhu chiri kunyanya kundirwadza manje mazera evanhu vacho 19 years 20 years 21 years 23 years, vana vadiki vese vakutoita zvekuba nechekare. Vapindwa nei vana ava? Zvanyanyodii? Ndo imwe saini unoratidza kuti zvinhu hazvina kuita sei, hazvina kumira zvakanaka, nekuti ndo zera reyouth rekuti oraiti tikati zvechikoro zvaramba kana kuti asira palevel raasira iroro vanofanira kunge vari kumaindustry vana ivavo vachiwanawo zvekuita, but because of the situation that is in the country vakungoita kunge zvese chango chikudo chakungoitika, vana vapanduka kuita makudo. Ndonzwa kare language yacho vanonzi makudo, vanhu vanodaro vapanduka vana kuita makudo. That is not right. Saka ndangoti muri Zimbabwe ndingopfura ndichingokuudzai kuti ndo zvakaitika kuMabvuku. Munhu weZanuPF akabirwa mubhawa rake, handiti bhawa rake rakabirwa 3,900 yacho yakabiwa nevanhu 4 ivava vanga vari kutaurwa if not 5 palist iroriri, asi vari kunzi vakaita sezvo vakazobatwa. Ndo nyaya ndango ndiwe nayo. Zvamuchazoitawo neinformation iyi zvazvenyu ndangoona nokuzivisai news jet. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.